ande bhuku yaGenesis udzari padhuze nekuti aripo munyaradzi Jesu. Ndichangoti kwa 30 minutes ndinenge ndapedza topinda muchikamu chinoteera. Mwari achitiitira zvakanaka. Ndinokumbirisa kuti munhu waugere naye paunobuda muno umutengere drink. Pakati penyu sarudza achatenga. Kana makagara muri 2 iwe sarudza mutaure kuti ndiwe uchatenga sezvataurwa napastor kana tabuda panze apo. Kana aramba unondidana ndogadzirisa nyaya dzacho. Mwari achitiitira zvakanaka. Tinotenda. Jesus is Lord. Chinokosha muupenyu kuita zvinhu zvinonzi naMwari itai. Naika zvinhu zvinenge zvanzi naMwari itai saizvozvo. Ndichaparidza pamusoro pekuropafadzwa kuburikidza nemunhu waMwari. Kuropafadzwa kuburikidza nemunhu waMwari. Genesis chapter number 25 verse number 23. I shall read. And the Lord said unto her, 2 nations are in thy womb, and 2 manner of people shall be separated from thy bowels, and the one people shall be stronger than the other people. But the elder shall save the younger. This is a prophetic declaration, and this is a prophetic voice. The elder shall save the younger. Muduku uchashumira mukuru. Muduku uchava muranda. Mukuru uchava muranda womuduku. Mukuru uchashumira muduku. Mukuru uchava muranda wemuduku. Mabata ipapo. Disoka? Amen, church. Ande kuna Genesis chapter number 27. Hebelekedes. Ndoda verse number 14. To end up at verse number 29. Tovata paridza. Verse number 14. And he went and fetched and brought them to his mother, and his mother made savour meat, such as his father loved. I think panenge ndichitsanangura vazhinji vachazo bata. Verse number 29. Let people save thee, and number 1. Let people save thee. Maropafadzo. Ropafadzo number 2. And the nations bow down to thee. Ropafadzo number 3. Be Lord over thy brethren. Ropafadzo number 4. Let thy mother's sons bow down to thee. This is number 5. Number 6. Cursed be everyone that curseth thee. Number 7. Blessed be he that blesseth thee. Tinokudza Mwari. Maropafadzo ayo ari 6. Anditika akataurwa na Jacob pamusoro na Isaac pamusoro pemwana wake. Isa ruoko rwako pamusoro ndinamate. Kuropafadza kwenyu Mwari nenyasha ngakuburukire pakati pedu patichadzidza shoko renyu. Tikomborerei tiropafadzwe. Nyasha ngadzive nesu. Simba renyu ngarititungamiririre. Kubata kwenyu kuve nesu. Nyasha dzikunzwa evhangeri nekuropafadzwa dzitevere upenyu hwedu muzita raJesu Kristu. Amen. Tinotenda. Kune verse irikuya mandiri. Hebedia baradaza idosh. Mwari wakanaka. Hallelujah. Inonetsa. Dzimwe nguva zvinopa vamwe vanhu nyaya dzekutaura nekunongedza kunyangwe uroi chaiwo. Rugare kuno anotenga. But Abraham ashedzwa naMwari. Baba masuka.
ashedzwa naMwari, anzwa inzwi raMwari, wakabva munyika yemadzibaba ake akaenda kunyika yechipikirwa. Asvika ikoko, nyaya yemwana yakanetsa. Mwana haana kuvapo kusvikira amai vanzwa tsitsi pamusoro paAbrahama, mukadzi waAbrahama by the name Sarah. Ndokubva ati nguva yandari handichagona kubereka, personally ndave satisfied kuti handigone kuzvara mwana. Saka ndatoita give in, ndatogamuchira situation kuti ndo zvazviri. Wana baba nana mai masikati ano kurege kuva nemunhu anogamuchira situation yake. Ndine vanhu here panapa. Munhu ngaregedze kugamuchira situation yake. Hakuna problem isingabudike. There is nothing too hard for the Lord. For everything there is a way out in every situation. In the name of Jesus. Ndipiro high five. Munhu ari padhuze newe. Kana pasina zvipe wega. Munhu ataurwa naye naMwari apiwa mapromise, unoshaya mwana. Ipo pari kunzi tichakudza rudzi, apa rudzi rwacho rwukuitwa kunge ndo rwabhaindwa. But ndoda kuti mubate zvimwe zvinhu zvemweya panguva ino yeMwari ari mubatsiri wedu semunhu ndatumwa naMwari kuuya kuzotaura nyaya idzi kwamuri. Bhaibheri shoko raMwari rinoti vagara, Sara ndokubva aronga akati aiwa inini zvemwana zvaramba. Please take Hagar. Torai Hagar musikana webasa we. Tione kuti mwana haabudi here. Hagar achitorwa ndokubva pato vane pamuviri ndokubereka murume mwana anonzi Ishmael. Kureva kuti dambudziko harisi pana Abraham. Dambudziko ndobva randonongedzera kuita sezvinonzi Sara ndiye wakanga asingabereke nekuti Abraham pakupinda kwake kuna Hagar zvakandobuditsa Ishmael. Asi Mwari vagara vaine chinhu chavakataura kuti pachave nemwana pakati paAbraham naSara, kwete pakati paSara paAbraham naHagai. Saka plani yaMwari haimbofa yakafoira kana vanhu vakaramba vachinamata. Ndinoda kukupa assurance yekuti hakuna chinoramba kana ukaramba uchinamata, kana ukaramba uchitsvaka chiso chaMwari. Hapana chakataurwa naMwari chinoramba kuna akatenda kuna Mwari. But nyaya dziri pakuzonosenza zuva rekurangarirwa kwako kuti risadarike. Ndo panouya vamwe varume tu vakatumwa kubva kudenga kuti endai mundoita nyaya dzemwana wa Sara. Varume ava ndobva vauya nepamba paAbhurahamu vachidarika vachiita sevasina basa naAbhurahamu. Muri kuibata baba? Ndobva Abhurahamu ati vana baba, varume avo uyai pano. Varume ava vakadarika nepamba sezvinonzi havana kutumwa pamba, vanoita sevasina basa napo, ivo vari varidzi vepamba apa panyaya dzavatumwa. Ndoda kuti musenze zvinhu zvemweya panapa. We are going to be in the spirit very soon in the name of Jesus. Hallelujah. Saka varume vachidarika napo, mukadzi ane problem yekusabereka, ane problem futi yekusabata zvinhu zvemweya zvinounza mwana wacho. Kazhinji munhu ane nharo ndiye anoenda nharo panguva yekurangarirwa kwake, nekuti kune mweya isingatendere munhu kusangana nemhinduro yake. Ndobva mukadzi uyu anonzi Sara aramba ari mumba, haana kubuda mumba. Pauya varume vane declaration yemwana, asina mwana unoramba kubuda panze. Kusvikira varume ava vadya nyama vaguta, vakutobvunza kuti pamba panapa indawo pakadai so, ko Sara mukadzi wako ari kupi? Ndopa anoti mukadzi wangu ari mutende. Apa mukadzi wacho ndiye ingwa nedenga, ndiye ane mweya wokugara mutende, asingawadzane nevauya nenyaya dzake. Rugare kuno vanotenda. Ndinoda kuti Mwari pane mhinduro yako usapesane napo, usapesane nemhinduro yako, usajambwe nemhinduro yako. Gona kusenza zuva rekurangarirwa kwako, usapesane nedeclaration yako. Baba ndinofara vanhu vakataura zvakanaka pana vakati baba vakaita madeclarations, akaramba achidzokororwa madeclarations.
Asi baba pamakadeclare kune munhu wakatodziviswa kuuya kuchechi kuti apesane nezvamakadeclare kwaari. Vamwe vakazoita yekunzwira paFacebook, but fair akangonzwa kunoita kusaenda. Sinyamusirwa ndiye mumwe wevanhu vanofana kundobenefita padeclaration iyoyo. Ndine vanhu here mangwanani angu ndiri kutsvaka munhu ari kuti mweya mutsvene ngaandibatsire. When my time comes, I don't have anything to do. I want to catch up with my Kairos moment. Panguva yekurangarirwa kwangu handidi chinondisudurudza, handidi chinondizvengesa. Ndinoda kupinda pamukana wekurangarirwa kwangu. And it is the system of God, the technology of God to bless people through other people. Saka ndobva vati Sarah, tarisa tadya taguta, tadya taguta. Zvino mukadzi uyu aramba kubuda, chirega timuudze nekuti tadya, murume andigamuchira. There is no need for us to continue with the journey. Paine murume atirangarira zvakadai so. Dambudziko ndere pamba pekuti mai havanzwi Mwari, baba havanzwi Mwari, imba iyi yakashata. Nekuti kutenda kwa baba kunoponesa murume, kunoponesa mukadzi, kutenda kwa mukadzi kunoponesa murume. Ndine vanhu here pana. Mwari ngatibatsire. Kune munhu ari pana vanhu 3 vatorangarwa naMwari. As I'm preaching right now. Daona simba rapinda mudumbu rako kunoita diffuse some things zvanga zvichirarama mauri. As I speak right now. Saka Bible ndobva rati gore rinouya Sara, gore rinouya Sara, kwete gore rino, gore rinouya Sara. Nenguva inoi unenge wane mwana, chiri kunza mwana apa, akusi kunamata kwa Sara. Chiri kunza mwana apa, varume vatumwa vakadya chikafu cheari kuda mwana. Varume ava vakasadya mwana haataurwi nezvakapa. Mina siya nawo shimekede abalade sabash. But varume ava vakadya vane nyaya dzekutaura kana vapedza kudya. But kana vasina kudya hapana chinotaurika. Second Kings inobva yataura pamusoro pomumwe mukadzi. Mukadzi anga akakurumbira pa chapter number 2 Kings chapter number 4 verse number 8 inotaura pamusoro pomumwe mukadzi akanga akakurumbira panyika yeZarefath. Mukadzi uyu wakanga asina mwana, ndobva agara pamba asina mwana. Vakapfuma vaine mari, nokuti mari haisi mwana. Haigone kuita, haigone kuti mama good morning, haigone kuti daddy mamuka sei. Ndobva asvika pakugutsikana nemari dzake, iye asina neproblemu yemwana. But akagara mukadzi uyu akaona muranda waMwari achidarika. Ndobva ati baba, I can perceive that this man is a man of God. I perceive, I discern that man is not an ordinary man, but that man is a man of God. Wherever there is a man of God, there is my solution. Wherever there is a man of God, my things can be solved. Wherever there is a man of God, something can happen. Something can happen. I cannot leave him to go like that, but rather I can call him to be here and stay here and cause things to happen. Ndobva amushedza. So ndikati mushedze munhu waMwari. Munhu waMwari, uyai pano. Ndobva auya. Shwanzi tinokukumbirai. Chechiri kubata zvandinoparidza. Heleshia manda masadosh. Enemia mosha bashabashaba. Eneshia baladize bredes sabash. Ndinokukumbirai munhu waMwari kuti mudye panapa. Madya here. Zvikanzi tadya zvikanzi aiwa. Tiri kukumbira kuti for the meantime, don't go and eat anywhere. Please, when you go to prayer, come and eat here. Musadya kumwe, musadya. Israel ine varume vakawanda navakadzi vakawanda vane pfuma nevasina, but ndiri kukumbira kuti kunyange mukanyengetedzwa sei kana mukaparidza sei, dzokai mudye pamba pangu. Ndine zvinhu zvandiri kuda pamba panapa.
chechi kagona kubata izvi zvemweya izvi hautamburi. Zvako zvekuswera uchiita all night pazvinhu zvakuitira all night hazvidi all night, zvinoda kuziva zvokuita. You don't pray to drink water, you just take water and drink. You pray that I want to drink water. Imwa mvura. Ndobva asvika murume. Achisvika baba, ndani manyeni nguva dzangu. Ndobva adya, bva aramba akanyarara. Akadya sadza, akadya nyama, akanwa tea, akaita zvese, akaramba akanyarara. Kusvikira mukadzi ati, baba, I know kana vanhu vakatumwa naMwari, they should say something. Otherwise level yatiri kutambira iyi haisi kunyatsoprovoka munhu kuti ataure. Zvakanzi tafunga zano baba, ngativakirei munhu uyu imba. Toda kumuvakira imba uyu mufundisi uyu muprofita uyu. Ndobva vaita quotation, ndokundotsvaga maconstructor, ndobva vaita plan, ndobva vavaka imba yepamusoro ivo vachigara pasi. Ukaona munhu anovakira imba munhu iye ane mari. Iwe mai wako chaiwo usati wavakira hosi kana toilet, vari kuenda musango. Pane ndufu dzokuti pakafiwa munounganidzwa unzira panapa tichafamba takadai so, vana baba nana mai munenge muri kumabvazuva, vana baba kumabvazuva, vana mai kumadokero. Musasangana pakatapa. Maasha otogara wati kwamuri kuenda kusiriko dzokai. Kuita sewarasika road izvo uchinda ngonoti pfe. Mwedzi mitatu mombe dzanga dzawanda, mari yawanda, vana vese vakomborerwa. Anointing inotarisa kuti unoikoshesa here. Anointing inoziva anoikoshesa neasingaikoshese. Anointing can see, anointing can speak. Gore rinouya nenguva ino munenge mane mwana, ndobva atozvara mwana. Mwana akazonzarwa ari akafa, mwana akamutswa. Panapa ndopatiri kuenda. Handitika kubhuku ya Genesis chapter number 25. Mwana waAbraham iyeyo kuzozvarwa zvanetsa anonzi Isaac. Ndobva arorawo mukadzi wake. Handiti arora mukadzi Isaac, arora mukadzi, arora Rebecca. Bhaibheri shoko ramanoti mwana ndobva anetsa futi. Baba vakanetsekana nemwana, mwana ari kunetsekana futi nemwana. Pakunamata ngatinamatei kuti zvakanonotsa baba vako zvirege kukunonotsawo, zvakanonotsa mai vako zvirege kukunonotsawo. Kana baba vako vakanetseka kuwana pfuma, iwe rega kunetseka. Kana vakoma vako vakanetseka kupinda munyasha, iwe usanetseke. Zvakanonotsa vamwe zvisanonotsa iwewe, zvakadhileye vamwe zvisadhileye iwewe. Ndinokunyengeterera kuti Mwari akupe mweya wespeed pakuitika kwezvinhu zvako, ngazviitike speedily. Gore rinouya nenguva ino une zvinhu zvina zvishanu kana zvinomwe zvauchapupura. Ndobva ati kuna Mwari, rimwe Bhaibheri rinoti akanzi nemukadzi wake, ndipe mwana. Iye ndobva ati vana vanobva kuna Mwari. Ndobva ati Mwari pai mukadzi uyu mwana. Mukadzi akabata pamuiri. Zvino pamuiri apa ndopatiri kuverenga. And the Lord said unto her, ndo musi waakazvitakura ane mimba mudumbu, ndobva matanga kunetsa. Tiri kutaura pamusoro peropafadzo kumunhu waMwari. Ndobva pamuiri panetsa, bva anobvunza Mwari, Lebeshida brother Edebosh, zvikanzi Mwari sei mudumbu muri kunetsa? Zvikanzi aiwa mune ndudzi mbiri, vamwe vanobereka vana, vamwe vanobereka marudzi, manations. Mune Zimbabwe neMalawi, mune America neIraq. Zvikanzi ndeipi nehondo mazuva ano nyika inonzi Ukraine neRussia. Zvikanzi mudumbu mako mune Ukraine neRussia. Mune two nations mudumbu mako, wakatakura nyika ine mabhodha, ine matollgates mudumbu mako. Asi mudumbu mako chirega tiri muribhina, tiri muarchive, chirega tiprofita, mudiki ndiye achange ari mukuru. Muri kunzwa zitaura shoko? Mudiki ndiye achange ari mukuru, mukuru ndiye achange ari mudiki. Batisisai,
batisisai. Ndakutopedza kuparidza, batisisai. Mukuru ndiye anenge ari mudiki. Ndimwari ataura, ndidedede. Mudiki uyu, iwe mudiki, achabuda ari mudiki. Pemberera ndiwo change uri mukuru. Asi munyika yaIsraeri mune tsika yekuti first born ndiyo inoropafadzwa. Asi Mwari, Benekio doshta balida ades. Asi Mwari manje, baba, kune munhu akaudzwa kubvisa chegumi chinodarika 10%, but ari kuita nharo kuti Bhaibheri rinoti 10. Iwe Bhaibheri rakati 10, handiti? Mweya auya kuzokuudza kuti iwewe unobvisa more than 10%. More than 10 mune 10. Namba inonzi 17 ina 10. Namba inonzi 30 munotori ne 10 irimo. Itai zvaanenge akuudza here, gakuti ita. Kana nhasi Mwari akakuti ukaenda kumba kwako vhara maziso kusvika mangwana makuseni, vhara. Usati kune bhora, vhara. Yatodarika nepo. Mukuru ndiye achange ari mudiki. Mudiki ndiye achange ari mudiki. Ndo zvataurwa maiguru munyika dzemweya. Handei panyama vakurarama. Vachizvarwa vanava, mudiki ndobva atoti tiregai ndibva ndatongozvigadzirisa tichiri mudumbu. Ndobva azvitadza. Ndobva angobuda akabata chitsitsinho achiti shamari, tora position yako. Ndobva vabuda panyika. Nyika ichiserebreta ikati pamutemo wedu mukomana mukuru wabudirira. Asi munyika dzemweya mfana ndiye anofana kuuya pamusoro ipapo. Bhaibheri roti kune chinhu chandakaona chisina kunaka panyika chinofana kukorektwa. There is an error. Ndakaona varanda vachifamba netsoka. Varidzi vemabhiza. Varanda vachifamba vari pamabhiza. Varidzi vemabhiza vachifambawo netsoka. Munhu achito kutofamba 20 kilometers netsoka. Achiti bhiza rangu rine muranda wangu. Uchienda same direction. Kune vanhu vari kurarama life isiri yavo. Yavanofana kuti Mwari akorete that error. Musavhisi inoyi urarame life yako. Kune vanhu vane hope dzakanaka asi life yavo inopesana nezvavanorota. Vanokwira ndege, vanopinda mameeting navarungu, asina nhasi meeting dzako ndedzevanhu vatema chete. Rugare kuno anotenda. Prophecy yaitwa. Ndo patakuenda pa chapter number 26 baba. Hande mbichana. Nguva yasvika yekuti prophecy izadziswe. Mfana ndo paanoti nyaya dzekunamata dziri kupusa. Unofa zvakaloda kana kuloda zvakafa. Ndobva ati abatwa nemweya mukoma abva kunovhima. Ndobva audzwa namai kuti iwe unoziva here kuti kune chiprofita chokuti iwewe ndiwo change uri mukuru. Ndakaudzwa naMwari muchiri mudumbu kuti iwe ndiwo change uri mukuru, mukoma wako anenge ari mudiki. Saka ndoita sema kanza ameno Mwari achaona kutamba. Because there is somewhere you should act and God will fulfill. Ndobva aona mukoma wake auya nenzara. Kana ndine nzara nhasi anobata muka. Wanga wabika. Zvandabika beans but ngatiite transaction. Iwe ingobvuma chete kuti ndini ndadangu. Ndokupakurira beans. Vhuma chete, vhuma. Uri kuona here vanhu vane spiritual stamina. Ingobvuma chete kuti iwewe ndiwo wamunin'ina inini ndinda. According to the prophets. Ukanzi zvine basa rezvo. Anditi bhethi rangu harichinje. Pakura ndidya apa. Zvinonzi paakapakura akadya, udangwe hwakatama. Ukaenda kumunin'ina nekudya chete. Pakudya chete, pakangodyiwa chete, pane zvinhu zvinochinja. Kana pangorohwa chete. Kana pangorohwa, pangoitika ma-eats. When there is a throw out, there is also a throw in to come. Kana bhora rikasabuda ridzokere muground. Pakadyiwa chete baba, pane there is a transaction inoitika. Ndokubva agara hazvina zvakachinja. Baba vauye vachiti ndakukuropafadza nokuti iwewe uyu adya chikafu chako. Ana mbouya Isaac kuzoropafadza nokuti une hama yako yakadya mari yako. Kana sekuru wako akadya mari yako usafungotiya chikuropafadza. Sekuru wako akadya chikomborerwa. Hanzvadzi yatete wako yakadya. Aiwa tidaroka. Adya ndiye anofana kutaura zvinhu izvi. Ndopa akazonzwa baba vachitaura nemwana mukomana according to Jewish tradition. Svikanzi mwanangu uya pano ndachembera. Iwo chanyatsokuona. Chienda undotsvaga mhuka yemusango. Venison.
ini ouya naye wondibikira ndidye, ndapedza kudya ndichakuropafadza. Asi ndikasadya ndikuropafadza. Ndibaba vane mwanakomana wavo wavari kuda kutrita spiritually as a spiritual son. Here Isaac ari kutora Jacob, ari kutora Isaac ari kutora Jacob kumita spiritual, Esau kumita spiritual son. Kana ndadya ndaguta ndoita sei? Ndokuropafadza. Chienda unotsvaga mhuka, usashande nedzinokurumbidza kubatwa idzi. Enda musango unotora venison. Vamwe vanostada vanoti inyama yedhiye, inyama yekuti ikauya nyama iyi pfungwa dzako dzinofunga zvakanaka, haumboita heart problem ukadya nyama iyoyo. Chienda unobata nyama iyoyo uye nayo. Kana ndaidya, koita vamwe baba vari pamba vanoti mwanangu uya ndokukomborera. Hazvishande. Enda musango. Inga vanhu vakakuita God bless you mangani? Gore rino wakaitwa mangani? Nevanhu panze God bless you, God bless you, God bless you. Zvawaka God bless waka une zvingani? Wamwe wakaitwa God bless you nevanhu apo ukatosvika ukatukwa naLand Road. Enda unobata mhuka iyi, batai zvandiri kutaura izvi. Kana ndadya ndokuropafadza, ndobva aenda kundotsvaga mhuka yemusango inonetsa kubata baba, ndo inodiwa. Yacho inonetsa kubata ndo inodiwa. But the Bible rinobva rati amai vakazvinzwa, amai vanomirira mweya mutsvene. Ndobva vaenda kuna Jakobho, zvikanzi Jakobho, ndanzwa baba vachiti Esau ende unobata mhuka yemusango ndikuropafadza. Asi kamwanangu chiri kudiwa panapa kudya. Ndareka ngodya chete zvavharana. Urangarire mwanangu kuti kune chiprofita chekuti iwewe ndiwe unofanira kuropafadzwa. Zvino panapa wakuda kutorasiswa kurumbidza kupinda muaction yekudya. Mwana ndo paakanzi chibata mhuka iri pamba panapa mbudzana tiigadzire. Ndobva abata mbudzana, ndobva yagadzirwa naamai, ndobva yaendeswa kuna baba. Ukutsano vari kuvhima, vakambopinda nemurukova, vakambokwira mukomo, akamborova pachuru, mhuka ingamuki. Idzo dzemusango dzikati hatibatiki kusvikira uko mudhara adya. Ndobva adya, ashedza zvikanzi chiuya ndikuropafadze. Ndobva asvika zvikanzi inzwi nderaJakobho. Asi muviri ndiwani? NdewaEsau. Asi manje tadya. Tadya? Kana tadya hatitsvage inzwi, hatitsvage zvomuviri. Pfugama ndikukomborere. Ndobva atanga kumuropafadza zvikanzi vakoma vako vachakushumira. Uchava Mwari kuvakoma vako. Maverenga. Endesa pavhesi yangu shamari. Endesa pavhesi yangu. Verse number 27. Let people save thee. Ndi Jacob, Isaac, akutaura pana Jacob. Let people save thee, and nations bow down. Be Lord over thy brethren. Nyangwe nemukoma wako akauya iwa mambo wake. Zviri kutaurwa izvi mudhara aita sei? Adya, aguta, ndo paari kuregedzera ropafadzo pamwana. Ropafadzo haiuye nekuti wangoti dakuropafadzwa. Aiwa, inouya maringe nechawabuditsa. Chawaita sei? Chawabuditsa. Pauro anobva ati ndinotenda Mwari anondipa mazita enyu panguva yandinonyengetera. Kune mazita anouya. Ini kana ndikapinda muprayer ndine mazita evatendi anouya mandiri. Kunyangwe ndikatsanya 1 week ndichitsanyira demonstration of power, vasingafambe vafambe. Kunopfugama kudai so, Mwari anoti siyana nazvo izvi, tagara tinokupa. Namatira mainengi, otanga navo. Mwana ari kuuniversity, muitire zvakanaka, namatira mbuya vake, unamata. Pauro ari kuti ndinotenda Mwari anondipa mazita enyu panguva dzekunamata. Asi mazita aya haasi mazita manyowani, mazita agara ari prominent evanhu vanoita zvinhu kuna Pauro. Rugare kuna anotenda. Prayer yako yaunoita iwewe unotoda kuitirwa nemumwe. Imwe prayer haidi iwewe, inoda vamwe vanhu kukuitira. Asi ndekunge iwewe wawanirwa favor maringe nezvawakaita iwewe wacho.
Panyika panapa ndichipedza kuparidza nokutsanangura baba, kana ukashaya muranda waMwari anokuropafadza, upenyu haufambi. Mapepa ako anoda ropafadzo, marriage yako inoda ropafadzo, anointing yaunotenda ndo inokuchengeta, anointing yausingatendi haikuchengeti. Ndinoziva pane vanhu panapa vanoonererwa, vamwe vanogara vari kuHarare, anogara kumba achiona pa TV, achiona vana TB Joshua achirovha Sunday service, asi TB Joshua hakuturiki maoko pamusoro. Halo? Ukarwara haui kubva iko kuti TD Jakes agone kubva kuAmerica akayaka kunamatira kunyange ukamuda zvinenge shanda nesu tiripo. Nyange ukamisa pastatus, shamari ukarwara haui, ende nhamba dzamai wako hana basa nadzo. Unotoda munhu aripo panzvimbo kuuya kuzokunamatira, kuuya kuti mamuka sei, warara sei, mwana sei afoira, ngatinamate. Zvinotoda ari panzvimbo. Kana uchishanda naari painternet, ndizvozvo achaona kuti nhasi une mudumbu. Muri kubatidza ndikuti saka ropafadzo ndichipedza kuparidza inouya inotoiswa. Kanzi chiuya mwanangu ndikuropafadze pamusoro ibaba. Mutupo ndiani zve? Simboti pamusoro isimboti. Ndimboitawo izvi. Chimwe ndezvekutaura nemutupo unogona kusagamuchirwa. Zvikanzi vanhu vachakushumira iwe, vachakutenda, nyika dzichapfugama pasi pako. Be Lord over thy brethren. Iwe unengori chamangwiza, chamangwaravara, chamangwangwangwa, chamangwende, mangwingwindo pakati pewakoma vako. Vana vamai vako vachapaya bhaibheri so. Vana vamai vako kusanganisira mukomana uyo ari kutsvaga yemusango vachapfugama. Pfugamisa vana vamai. Kana vakuda kupfugamisa vana vamai, tsvaka ropafadzo. Anokutuka, anokutuka achatukwa. Be careful kana muchituka vanhu. Nengi imbwa yemunhu ere. Ndopa uchanyatseta imbwa, garwe nembwa zvese nemusoro wembwa wacho ipapo. Pane vanhu vokuti ukatuka mukaita makuwa, muchifarisa, muchimwa tea, muchidiscussa, muchimwa tea nemazita evanhu, kusvika matomedurana chingwa nekuisa majarini nemazita evanhu, muchidya sadza nekuwedzera sauti muriwo nemazita evanhu, muchimwa mvura, muchienda kutoilet nemazita evanhu. Mungwarire kutakura zvituko. Ndo pamunotora kutukwa. Vamwe venyu hamuna kuroiwa, makazviroya pamaidiscussa vanhu. Uyu akanzi anokutuka iwewe, anongokuti imbwa yemunhu. Iye munhu iye achatukwa rafu. Apa ari kutaura ane ropafadzo yababa vake Abraham. Saka dzidza kunyaradza muromo wako. Ukanzwa vanhu vachitaura vanhu, itatidarike nepano, isamire ipapo. Usamira ipapo. Vane makarenda affairs echechi. Unozwa pane vamwe vanhu vanoita wish hunting yekungotsvaga ndingari kudanana nani, ndingazoita sei, ndingazoita sei. Kana waziva unopiwa mari here? Zvinobhadhara rent here? Kana ukaziva karenda affairs yekumba kwangu, tichakupa, uchapiwa motokari, uchapiwa vhiri here? Hapana, zvinongokupa nzara because you are using energy for nothing. Rugare kuna anotenda. Saka ropafadzo inouya nekunamatirirwa. Ndo izvozvi ndatoisa ropafadzo. Inouya nenzira iyoyi. Saka pano tavhurirwa do rekuti tiregedzere zvatiinazvo. Baba votiropafadza. Mukomborere, mukomborere. Kune mumwe munhu akaenda kune mumwe mukuru, vasvika zvikanzi, tashu munomuda sereki, tashu munomuda sereki, munomvura mikana yakawanda-wanda. Ndobva audzwa panapa zvikanzi, tashu unonyatsomuziva mushe-mushe, anogona kutsvaga maropafadzo. Zviri nani kutadza kunzi handigoni kunamata 24 hours, asi ndichigona kutaimira maropafadzo. Pane kuruwa 24 hours uine doubt, ende vamweni munongonamata nefaith yacho hauna, ivoice chete rakangoreba zvomanga-manga. Nekuitira noise Mwari.
kutsvaga ropafadzo. Ndawana mari yangu, ndara ndauya, ndikomborerei. Ini ndiri mufundisi, ndina mufundisi wangu. Ndinotoriona kuno kwandotendesa kamusoro ikakati nemukadzi wangu tauya. Turikai maoko pamusoro. Tonamatirwa tichitotiwo hemeni tapedza tobuditsa. Izvo mundara maita basa mashoko aya baba vangu haagone kumataura kana kwa TM haawanikwa kana kwa OK haugone kundotenga CD remashoko akadai. Wokomborerwa mashoko ataurwa iwayo anenge akumonita business rako, akumonita basa rako. Asi manje vanhu vechechi zvinhu zvemweya upenzi kune vanhu vechechi. Bhaibheri inoti vana venyika vakachenjera kudarika vana vaMwari. Kunze uko munhu atange business asati aenda kun'anga. Sekuru ndauya ndotanga ukatakshop makona yamuzukuru sekuru zvinhu zviye zvakashanda mungandipiwo zvikuru here kudarika pane izvi. Wopiwa wotutsirwa futi makona, wotutsirwa zvikwambo zvimwe zvine miswe yerata, zvimwe zvine nyaka, zvimwe zvine nyunyu. Wopiwa zvikwambo zvake oya nazvo. Amai chaonyatsora kuti mazuva ano baba vari kurema. Kubva zvataka extenda shop ndara akuita se akurema haachamu. Pane vanhu vokuti havabvumire kumhoresa vanhu. Kana kuti akasangana nevanhu haufaniri kupinda nepakati pavo, unofanira kuenda nekusaiti. Ukaenda kumaruzevha kune vanhu vane mbanda dzokuti havafaniri kudarika nepakati pevanhu. Vamwe havabatwi ruoko. Kana ukati nadzoi anokuti nadzoi. Chengetedza miko. Asi munhu wechechi zvemweya zvatiri kutaura panapa zero. Ropafadzei Mwari. Kubvira wakati ndiropafadzei wazoitirwei? Uri kurebesa. Kana uchida kuropafadzwa tsvaka chipo chako, enda unopfugama. Dzimwe nguva bata bhutsu chaidzo. Unozwa mukadzi ari mubhaibheri akanopukuta akaisa mafuta anodhura patsoka dzaJesu. Judhasi akati mafuta ete gona kupa varombo. Kupa murombo hazvikuita kuti ukomborerwe, kungotsvakawo tsitsi nerugare naMwari. Rinototi kana uchipa varombo ruoko rweright rusazive zvikuitwa neleft kuvarombo chete, because vanotengesana vana sikireti. Vanotaura kuti manhiwi ndiye akanditengera sutu, vanhu votovengana. Saka uchipa varombo enda nazvo usiku, usavape feya pakazara vanhu. Asi kana uchipa kuna Mwari enda feya masikati machena, unotsvaka ropafadzo. Kana tisingape hatibudirire. Mumwe nemumwe anobudirira according to level yemasacrifices ako. You will never rise above your level of sacrifices. You will not. Ndizvo tinotenda Mwari nenyasha dzawo. Tisvike patinosimuka pamberi paMwari hatina kure kwatichaenda, toda kuti tiropafadzwe ka. Kondo zvatainga ka maibata iyo kureva kuti nhasi ndakamira pano kune vanhu vachasevhwa navanhu, kune vanhu vachapfugamirwa navanhu, kune vanhu vokuti vana vamai vako ivo vanenge vari pasi pako, kune vanhu vokuti vana vamai vako vanokupfugamira, kune vanhu vachatukwa nekuda kwako, kwoita vanhu vacharopafadzwa kana ivo vakuropafadzwa. Kana uchida upenyu hwakanaka tsvaga ropafadzo. Yanhasi baba zvemenyama nemadhimoni nechi kune ropafadzo yekuti kakumhara ikatarisa kakuropafadza minyama iwe. Aiwe. Inde murume akandichallenge akati akaudza bosi wake akati aona kuti basa rakupera achaudwa zvanza ndofunga maybe amuzondowirana na Pastor Tashu. Zvanza ave kwarisape vakaenda zvanzi mira ndivafonere izvozvo. Because pane imwe mharidzo yandakaparidza so yanga ichitenderedzwa nevakomana yanga ichiti ukabata munhu wandonamata naye ari apa pangu ndokuburukira ndiana ari kukunetsana mira one timudzinge basa kundivharira pandorya unoda unovhara kutsindira ipapo iwe ndokuburukira ndinokuburukira iwe ndingatotsanya ndakabvisa sheti ndine trouser chete ndinamata mugomo namata mugomo ndakabata sheti mumaoko hazvite ndiani kuti ndiani angashora hondo dzaJehovha. Ndiri hondo yaJehovha, ngabve ipapo ngabve. Ndinokuburukira ukandibatira munhu ari too close ndokuburukira. Ini kukuburukira ndiri inini feya
pamberi paJehovha Mwari Baba. Mwari anyatsonoti ndagumbuka nekuda kwanhingi. Ndine vanhu vana tinotenda mapepa atikuita se tira kunamata wazvimbigwa ka kune vasina da kupai maenvelope piwai tikomborerwe. Vakagara kumberi kune maswits musaita sezvinonzi mabai ngupai feya vapesudza munyatsokuwapa maswits. Advantage yekugara kumberi maswits unopota uchitora uchipa mudzimai wako zvinokaita sewaba uzviti aiwa nyatsovapa feya vapei feya maswits musaviga gai maswits. Chechi yakanaka kuti ukanamata zvakanaka ukaita mutungamiri kune mvura kune maswits tora udye shumira achiparidza haisi kana mosha. Tisingade kuti munhu akagara kumashure weyo achitora maswits. Aiwa usatore maswits evanhu vakuru. Hemetia palalos kia palalas sadash. Marakanaka anga achirwara negumbo watopora. Saka patichanamatirwa baba zvikuropafadzwa hazvidi noi zvinoda kupemberera hazvidi kuchema stere. Atingati vanhu vakaenda kuropafadzwa praise me. Aiwa turi pango panongonzi murangarirei atambe zvakanaka. Murangarirei aitirwe zvakanaka ndizvo chete. Unotoona zvinhu zvako zvakufamba neruoko chete. Ruoko urwa baba ruoko chete. You just need a touch. Jana kaimba kati pana andibata ropa rangu ramira. Ndangobatwa chete ropa raita se. Pane wandabata ropa raita se ramira. Tsvakai kuropafadzwa ma. Kana muchisangana navanhu vachipinda nekubuda mukati menyu tsvaga ropafadzwa usatsvake mazita avanhu. Ndingosimudza maoko ndinamati. Baba ndanamata ndataura nevana venyu. Mumwe nemumwe unoziva mhuka yaanofana kubata uchienda naye kuna baba vake. Panguva ino nguva yekuropafadza. Kuropafadzwa kwedu isu tichipa kumuranda waMwari. Tikomborerei tiitire zvakanaka. Vhurai moyo yedu tipe tikomborerwe. Muranda wenyu ataure shoko kwatiri. Tinodzivisa mhepo dzinorwisa nemweya isingade zvakanaka. Tinotaura maropafadzo pane mumwe nemumwe achaita ngaakomborerwe. Upenyu hwake huendeke swiftly. Masuwa azaruke neanga asingafungi kuti angazaruke azaruke. Nyasha dzaMwari dziratidzwe muzita raJesu. Amen. Ngatipewa. Good. Zvatiri kuita tikubreaka asi kwete zvokuibva waenda kumbaka. Tikubreaka nditi 3 minutes toenda mumagrupu edu toti mwinyu tiri mumagrupu nemudzimai wako mwinyu mapedza mozoya pano vari kumberi uchigoverana maswits tora iri sira vanhengi tichigadzirisa kuitira chi. Ndazviona kuti mai munovada mani. Because science and technology dzamarova apa. Departmental heads in the next 3 minutes. Ngatiwonanei zvichitiitira zvakanaka. Uonawo departmental head wako uve party deco ashari maseo group leaders. Ngativaonei tichigadzirisa zvichitiitira zvakanaka Mwari vachikudzwa. All right.
Ai wai watose jam. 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 Ishawanorodo Anatasi muswana mwari kuba mugurwa Anatasi muswana mwari kuba mugurwa Anatasi muswana mwari kuba mugurwa
tagadzirira nditi regai tisiyire nguva kuna mufundisi Tashi. Ndokuva yatakamirira naye zvipo zviri kuvafundisi kuti tiropafadzike Mwari vachikudzwa. Tinotenda. Thank you Baba Masuka. Taumanya nenguva dzedu. 2 minutes. Good. Main church board as